Kweduno mabuja tabenuka nonhau dzanyasi zuva rochigumi nombiri mwedzi uno wa Kurume. Fadzai mahere nozuro manhokonhoko akapindirwa nomupavha dzikaba bhegi rache mumotika dzakaita kupwanya windo. Ari kutoti akaita kupona anotenda yawe kuti wakamuchengeta. Bhegi ro ranga rino mafoni nozvimwe zvinhu zvache, iye aribe kukuwadziwa. Toramba tichitenda yawe nokuita nyasi marondera yese yanga yakaita kuita kupendewa wara hwemabhanana huu. Wanhu wakaita kuzara parudhaka panhandarepo, asi wanhu warambidziwa kupinda mukati. Aidi zvanga zvakaita kunyangariwa chaiko. Mapurisa anga akaita kuzara zvawasaka wamboita zvawasingaite panzvimbo zhinji. Ipapa palibe chawareketa, asi ubato resisisi watoendesawo kumatare odzimhosva. Matareyo akainda kusaidi kwemapurisa. Wandoti zviribe basa, asi wanhu waratidza kuhwadziwa fani nokuti wanga wakamirira kuti wambwe zvinhu zvizhinji zvanga zvichareketiwa nawaChamisa. Iwo waChamisa wazoitawo kuti wanyaradze wanhu, kutowa wanhu mwoyo yawo nokutoti tsawo yacho yanga yaita kunyanya. Ipapa wagotoita kureketa kamureketo kapfupi wachireketa kuti mapurisa areka hawo kushaya nokuti waChamisa nehurumende yawo wachatoita kuti mapurisa nhadziwo upenyu huite zvakanaka. Ipapa mapurisa azombwisisa akadzimara aenda mudzimotika dzawo, wakatetekera waripo wari mudzimotika. Aidi zvakaita kunyangariwa. Toramba tichindotenda hedu kuti palibe mhirizhonga nokutoti ipapa panga pakaita kuita kunyangariwa chaiko. Pane wanga wakatomirira kukwena machisi kuti mwoto upfute, asi palibe chaitika. Toramba tichitenda Mwari nazvo. Wamonzora watanikiwa pachena nozanundonga kuti ndo wanhu wari kuita basa rokutsvaka wanhu wachiunza wanhu nomabhazi. Aidi zvakaita kunyangariwa. Zanundonga yagotoreketa iyo kuti Wamonzora waribe kupa batori mari yokuti ibvise wanhu kubva nawo mubhazi wachibva kuchimanimani kwawoko. Aidi pakaita kuoma. Watoreketa iyo wakati zviri kuwahwadza kuti munyori wavo mukuru akagoendesiwa kuHarare aribe kupuwa mari, akagopuwa churu chibodzi no500 mueko keshi kuti abenhuke kumusha kwache, apa mariyo inodokwanaba. Aidi kuita kuja wakaita kuita kubatirwa shamu chaiko. Ipapa apa heno kuti mangwanayo kunenge kuina wanhu chere kwaMonzorako. Ticharamba takaringa tichigozokunyepai pamuvhuro pam. Wamonzora nyasi mataita yawo aramba ari kundoingidziwa. Ipapa kureketa kuno kwai wapabulika mapikicha iwo Wamonzora wakomichi wosiraigwana wokuzeki pabodzi pono mukuru wemapurisa matanga nowamwe wanhu oZANU-PF wabatiwa wari muhotera. Heno kuti wanga wari kurongei, wari kuita katombo kanyai. Aidi pakaita kunyangariwa chaiko. Ihwendo huno iyo nyaya yedandemutandei ichawatadzisa kuita tuzhinji. Toramba tichitenda wakatora mufananidzo iyi. Palibe agoburika kuti ndini ndakatora mufananidzo iyi, peno kusha kuti akazikana angangotehwa zvikaita kunyangariwa. Asi toramba tichitenda wanhu vari kuwatanika pachena kudari. Tiri kufara kuti nyasi rimwe bhinya roZANU-PF riri mutungamiri mudunhu romazoe rinonzi Alexander Mukukula rapuwa makore 15 ogara mujeri nonyaya yokubhinya. Toramba tichitenda tichitoshuwira kuti dai waingidzira makoreyo aita mazhinji zhinji wareka ogoramba wachiburitsa wanhu nomakore mashoma kudandi. Bato roCCC rawadziwa nyasi kuti kwai uno mapurisa wareke kugoita rari yawo yawada kugoita kubhinga nokuti wamunangagwa kwai wachanga wari kuhwange mazuva mairi anoteera kubva ipapo. Aidi wari kuita zvajaira zviya zvemakore okwaMugabe zvokurambidza bato rese rinopikisa. Ndo zvinhu zvakuita kuti Morgan Tsvangirai agokubiwa kaizvi mazuva aanga ari mutungamira MDC. Zvinoita kuhwadza, asi tiri kuramba tichiwanyepa. Kangoma kakaririsa aiwa kanozoita kuparuka chaiko.
chiringa dzomutambo nyasi mutambo wePSL ZPC Kariba iri pekujana nano Bulawayo Chiefs dzandonwisana 0-0. Ipapawo Harare City yaita Pokare 0-0 no Chicken Inn. Black Rhinos ikagoita 0-0 pabodzi no FC Platinum. Ngezi Platinum ndo yakwapaidza chikwata choCranbourne Stars nezvibodzwa zvitatu kuchibodzi. Bulawayo City yajiwa Pokare no Caps United 1-0. Aiwa, toramba tichizvitenda izvi. Wari kuringa zvosarudzo zviya kwokupedzisira kwatiri kutenderera nako kumukoba kuna Albert Chandoka woMDC Alliance, Amos Chibaya woCCC pabodzi na William Gondo woZANU-PF na Malvin Zihapa weFAS. Aiwa, tinaziva vanhu vokuenda kovhotera. Tiringedzo pasi rese. Kambani yokurura yondege kwaiyamisiwa kubhururuka muSouth Africa idi paribe zvawareketa kuti zvii zvawamisihwa. Ticharamba takaringa kuti wachatakanihwa rini kubva mujerirawo rimwe. Wanotungamira sarudzo kuKenya waisiwa mutungamiri mutsva ari Marjan Hussein. Kwai ndiye akutungamira boka rinotekaidza sarudzo muKenyamu. Wazhinji wari kutoringira kuti izvi zvinoita kuti sarudzo dzawo dzigotekaira zvakanakisa. Ticharamba takaringa. Gwicho raMuseveni riya rokugoteketa kuti richada basa rohusoja idi kwai ragoti ndichazosiya basa mumakore masere. Unotosaya kuti kohoko anga anyepiwa nani kuti asiye peno bambo wachewo ndo wanga wamunyepa. Heno tichagoziva kuti zvii zvakareketika pakati pabambo nawatsano wache. Tichagoringa tichigokunyepa ipo zvinenge zviri kuburika zvimwe zvinyowani. KuBritain wanoringa zvokutekaidzwa kwemari munyikamo wagoreketa kuti michina inoburitsa mari yoma-ATM iri kusenzesa bitcoin nedzimwe mari dzakadando iri pamutemo aidi paribe agoziva kuti zvii zviri kunyatsoitika nokuti michina iyi yaano makore iri kushandiswa muBritain mukugumisira chikwata choManchester United chiri kuita kuzvambaradza chikwata choTottenham aidi zvaita kuwahwadza wazhinji nokutoti kakotokotoko nhabvu Cristiano Ronaldo kazviita zvokare nyasi kaita kano magobhora anosvika 706 okugohesa buchunguri katanga kutamba bhora aidi ndokakotokoto ndokuti kakotokoto uku toramba tichitenda wari kuita kuti zvinhu zvinakidze kudari. Aiwa, nyasi tagumira pano Mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, tiboyane muso muvhuro.